chitiko ichi chinorwadza mukuru. Tatongosanganawo nacho apa izvezvi tatongomutsawo mota kubva nayo pamba toda kutoenda kunhamo munowawiga musi wa24 February. Takatongonzwawo kuti ungoti wana washekera mota chimubhuti remota waripo 4 weseka 1 wakomana 2 wasikana chi2. Zvinhu zvakatongotibatwa zvakatongotirwadzawo zvokuti apo manext door edu zvototi zvezvi apa takutoendawo kunhamo kunowawiga. Zvinhu zvinorwadza zvisingaiti. Tikuchema takatanda kungotiwo sevana vakafirawo mota tizirambe ndo zvakatoitika but zvo zvinongohwadza munhu wese kuti vana vadiki ma3 years ne4 years zvo zvinongohwadza vanhu vakawanda karwadzwa nezvo zvakadaro. Hopley tikurwadziwa singaite takutongokurudzira kune vamwe vaberekiwo kuti vachengetedza vana vavo nekuti tikurwadziwa singaite mukuru. Titori pama1 titori kuchema izvozvo titongotiwo kune vabereki vachengetedze vana vavo vasasiya vana vachingofamba famba zvikuitika hatichaziva. Right, mukoma wangu munoda kuti kudii? Chitiko ichi chiri kundibata uye ndiri kuti ndikafunga nezvazvo kuti vanozvishuwa here ma3 years ne4 years vana vatofa takutonovaviga izvezvi. Zvinhu zviri kutotirwadza zviri kuitisa kuti kana mufaro chaiwo unenge usina unenge wangofunga kuti saka vana vese vari munomu kana kuti nemota dzinenge dzakagara idzi vakasakontrolwa takutongochema kuti kune vane vana wavo ngavatarise vana 2 minutes vachitarisa vana nekuti mafambiro avanenge vachiita vana vavo. Pano nezvimatsime zviri muno muHopley dai zvavharwa kuitira kuti machallenji yose tisarambe tichisangana nawo because kurasikirwa nevana vadiki chinhu chakaomarara. Mhuri yeZimbabwe tadzoka zvakare kuti tikupei update. Tiri kuno kunonzi kuMbudzi muHarare apo pari kuradzikwa vana vatatu vakashaika motikari. Mumwe wacho haana kukwanisa kuradzikwa panapa, zviri kunzi izvo aenda kunoradzikwa kumusha. So regai tikupei programu izere. Motomu yakaichiti vana vakasaya oxygen mumota. Zvinonetsa kugamuchira kukasira kunyaradzwa nenyaya yekuti vanhu vacho ukavatarisa vari kunzi vakatadza kufema. Sa achiri matoo aibuda ropa mumunhu ane vanga riri pamhanza. Vamwe vane mavango ndinonatsa kuvaona. Ini ndakazvimirira ndine fungidziro yekuti mwana wangu ana kupera mumota. Handina rimwe danho randichakwanisa kutora pamusoro pokuti dhokota kana akataura kuti ndizvo zvakaitika pavana handina chandokwanisa kupikisa because handione pamwe ndizvo zvakabuda zvechokwadi. Indogona kufungidzira sezvo ndikurwadziwa neropa raibuda mwana wangu. Chandingangokwanisa kutaura ndechekuti vane motikari dzakafa dzavakapaka
ndofunga chiitiko icho vachiona munokwanisa kunge madho enyu achiloka kuti vana vasatambiremo because hapana anoziva kuti chii chakanatsokuita. Wakwanisa kunge vachibata basa roti tikwanise kunge tichiviga vana vedu. Chechitatu ndotenda City of Harare ndo yakwanisa kunge ichitipa makomba ekuti tinge tichiviga vana. Chechitatu ndotenda Meya Mafume ndo vafambisa basa rese ramukuona. Meya vedu veHarare, Meya Mafume ndo vafambisa basa rese. Makuva chikafu chataidya panhamo vabereki chiye chamaindiona nchuya nacho ndaibva nacho kutown house tichipiwa naMeya Mafume. Ndakaenda ndikanochemawo kuti kuwadhi kwangu kwawirwa nedambudziko but ndinovatenda nekuti ndowakakwanisa kumira neni kusvika pari nhasi. Muchiona bhazi reHama Zero ndere City Council yakwanisa kunge ichitipa bhazi. Makomba aya ndeye City Council. Tichitendawozve DAFS yakwanisa kunge ichibata basa rekutipa makofini. Saka ndozvandotenda chekutanga. Chechipiri vabereki ndokutendai nekubatana kwatakaita muHopley. Ndinokutendai zvikuru nokuti hamusarudze kuti ndiani afa ndiani afa. Tinochemana ndo chikuru chandoita sei chandokutendai hamuna rusarura ganda. Chechitatu ndoda kuudzaiwo zvimwe zvinenge zvichiitika munharaunda zvamune musingazivi. Ndoda kutenda mama vedu amai venyika Dr. Axelia Mnangagwa nebasa ravari kubata. Ini sakansela ndinde nchiziva mabasa arubatwa naamai vedu. Imi hamukwanise kuaziva mabasa acho. Sandangwanawo mukana wekuti ndinge ndichirumbidza amai vedu. Amai vedu, amai venyika vari kutichengetera. Vari kutichengetera vana vedu watiri kubara mudzimba umu tichitadza kuvachengeta vachinogara mustreet. Samai venyika vari kutora vana munyika dzese munzvimbo dzese dzakasiyana siyana vachichengeta vana. Tikunzwisana. Saka ndaamai vane rudo amai vedu Dr. Axelia Mnangagwa vari kutichengetera vana vedu. Saka ndiri kuvatenda. Saka inini zvese zvandichaita ndatokopawo amai vangu first lady nekuti vane rudo nemwana wese. Havatarise kuti mwana wani, vane rudo kuvana vese. Saka ndo chidzidzo chandatodzidzawo kuti ndinge ndichikopa mabasa ari kuitwa naamai vedu. Saka ndo zvandokwanisa kutaura chete vabereki. Saka ndokutendai. Tarwadziwa nezuro taizvinzwa zvichitaurwa but nezuro ndichiona mota dzeDAFS dzichiuya dzichifamba dziri 4 ndakabatikana ndakachema zvokuti nhamo inonzi inenge iri kwevamwe ka asi nezuro kaunonge iri kumba kwako nezvakaitika ndichiona mota dzakalaina dziri 4 kuti vana vatofa vatoenda. Tongoti Mwari nyaradzai vabereki vevana ava. Zvinowanikwa rufu mutongo waMwari. Munhu wese tiri pano panyika chatakamirira rufu asi kufa kwaita vana ava kwarwadzisa zvokuti ndangariro yacho inononoka kupera mukati mabereka. Tongoti Mwari nyaradzai vafirwa. Ndimi munoziva pamwe yanga yakwana nguva yavo yekuti vafe ndofiro yanga yakanyorwa naMwari kuti ndofiro vachaita asi zvinorwadza. Ini ndiringotsinhirawo mashoko ataurwa namai evana. Zvinhu zviri kutirwadza mumusha wedu weHopley. Chitiko chakadai chaitika chatarasikirwa nevana vana 4 vakasafuketa vari mumota. Zvinhu zviri kutirwadza. Tongoti kumhuri yarasikirwa Mwari ngaakunyaradzei. Isusu tiri kuti tarasikirwa hazvitambirike zvinhu zvaitika zuva ranhasi. Mune nhamo dzinomboitika munharaunda medu hakuunganwe muunganiro wakaitwa zuva ranhasi. Chitiko ichi chatirwadza chatishungurudza. Tinongoti vana vauya kuzozorodzwa pazuva ranhasi ngavazororavo murugare asi tiri kurwadziwa zvakanyanya. Mazvita henyu handina hangu akawanda yekutaura ndichiri kurwadziwa. Kuti kazhinji kacho panopa munhu vamwe vanoti hapashaike munhu uye panobuda mashoko akawanda. Patakapedzera kutaura tarisati tanyatsonzwa kuti vanhu vengu vasati vakutsikana kuti vana vafira mumotikari. Postmortem yakabuda here. Hongu yakabuda postmortem. Yakabuda ichiti vana vakasuffocate. Zvinokunyaradzai sei kuti iko zvino izvi mava kuziva kuti vana ava chii chakakonzera?
vana vachakakonzera kufa kwevana vakapinda mumota kwaipisa vavashaya mweya wekufema ndokufa kwakaita vana. Iye zvinezvi nekuda kwekuti postmortem yakonfema kuti vana vakafira mumotikari, nekuti tinoona kuti panoitika chinhu vanhu vanotaura pakanga pakutobuda mashoko akasiyana siyana. Maresults aya anokubatai sei kana kuti anokunyaradzai sei kuziva kuti zveshuwa vana vakafira mumota? Maresults akabuda zvakanaka achitsanangura kuti vana vakafira kumota. Ndakutokumbirawo hama dzevana kuti dzinge dzichigamuchira zvakabuda pamaresults. Vabereki vaimbofungidzira kuti vana vedu vakapondwa vakakandwa mumota pachingotaurwa zvakawanda, sezvo panofa munhu panotaurwa zvakawanda. Saka ndangokumbira kuti vabereki vevana vakashayikirwa nevana vagamuchirewo zvabuda papostmortem. Taona isusu kuti tipatora mazuva kuti vana vave vanovigwa, asi pamazuva avatora yayaya tinoona kuti futi patakambotava nemi maiti vambotora nguva yakarebesesa. Chii chaita kuti mutoro uyu ureruke uye tazoita kuti mazuva aya ati anoti wandei? Chekutanga matambudziko atakasangana navo pavana apo, vana vanenge vasina mabhedhi chekutanga. Saka ndandichitokumbiravo kuti hurumende inge ichitibatsiravo muHopley, ikwanise kunge ichitiunziravo vezeki vachiuya munzvimbo yangu yeHopley Harare South kuti tikwanise kunge tichitoresa vana mabhedhi chekutanga. Vakuru vacho vange vachitorwa zvitupa, nekuti tine dambudziko hombe muHopley. Munhu anononoka kuvigwa nechikonzero chekuti murume mukuru anenge ane 50 years anofa asina kubvira atora bhedhi, asina kubvira atora chitupa. Ozvara vana vake, panoita chaini yevanhu vatatu. Pa50 years anenge asina chainacho, waachabara haana chaanacho, waachazobara futi mumashure anenge asina chainacho. Saka ndo dambudziko randinaro muHarare South, kuti panozotora nguva yakareba kana 2 weeks 3 weeks kuti vanhu vanenge vakwanise kunge vachivigwa, tototanga kutofambira kutoresa munhu bhedhi chituna. Zvichireva kuti vana ava matava kufambira futi mabhedhi? Takatotanga kufambira mabhedhi record. Vana ava vanga vasitorina mabhedhi record. Takatotanga kuti vana vange vachitorwa mabhedhi record. But chakaita kuti vana ava vange vachinonoka kuvigwa, chikonzero ndechekuti vehukama vanga vasiri kuwirirana vachiti vana vedu vakapondwa. Saka ndo zvakonzeresa kuti pange pachitora mazuva akawanda. Saka vanga vachimirira kuti vemutemo vange vachiita basa ravo, sezvo nyaya yanga iri kumapurisa kune vanhu vemutemo. Saka vanhu vemutemo vakapedza kuita basa ravo, zvikabuda zvichinzi vana vakasuffocate. Ndozokwanisa kuviga vana kwataita nhasi. Alright, hapana here amwe matambudziko amakasangana nawo zvakare tiri pakuradzikwa kwevana machallenges andakasangana navo? Inini pakashaya vana ndini munhu ndakatanga kunge ndichiuya ipapo ndichibata basa rese raitwa. Saka ndakazosangana nematambudziko after 3 days. Ndakafonerwa neimwe foni iri landline ndichipopoterwa ndichinzi musapinde pamberi pehama dzafirwa. Imimi kansela muri kupinda pamberi pehama dzafirwa, matenga chiremba kuti murase umbo hwekuti vana vedu vakapondwa. Saka ndo matambudziko andakasangana navo. Alright, makakwanisa here kuzivisawo mapurisa? Alright. Tiri ipapo kansela, mune nhambo yamuri kuti yakakuthreatenayo. Makakwanisa here kuzivisawo mapurisa kuti muri kuthreatenwa nekuda kwebasa renyora muri? Mapurisa ndakaudza, vakati motiudza munhu iye. Ndikati handikwanise kumuziva nekuti akafona nelandline. Mapurisa akataura kuti mukanzwa futi munhu ari kutaura izvozvo muye muvhurise ripoti tisunge munhu iyeye. Ana nje kutaura chibunda.
sandapedza zvakutaura. Endererai mberi. Matambudziko andakasangana nawo ini ndakamira sakansela wemuHarare South Ward 35. Handina diwira ndakarerekera ndiri kansela wemusha. Ndinongoshanda basa rangu sezvariri. But matambudziko atosangana nawo ini sakansela ndini ndakaprovida everything panhamo ndichibatsirwa nameya Mafumi vachindibatsira. Tikaunza mabhauza 2 emvura, tikaunza rori ehuni, tikaunza chikafu mahampa ataiunza nehufu, tikaunza futi chikafu. Ndofunga ndakaita mazuva 3 ndichiunza chikafu. Naizvozvi chikafu chandakaunza ndochikutodyiwa panhamo. Saka inini vanhu vaiuya vachitaura kuti zvamuri kuona izvi mvura yaunzwa iyi haina kuunzwa nakansela, huni dzauya idzi hadzina kuunzwa nakansela, chikafu chauya ichi hachina kuunzwa nakansela. Asi ini ndaita zvese, ndini ndakaprovida everything, ndichishanda sebasa rangu samai vemusha tichiti tikwanise kuchengetedza vana. Zvadaro ndakatora matanho samai vemusha tikaita makuva edu, ndikanyora tsamba dzangu 3 kuhamasi tichikumbira makofini, kumakuva tichikumbira makuva, kuna tisi ndichikumbira zvese. Ndapedza basa rangu rokukumbira zvese, zvinhu zvangu zvafamba, chichemo changu chagamuchirwa. Nezuro ndakazoshamisika ndichinzi vana vatorwa, ndichiita basa rangu sakansela ndandisipo ndiri kuChambuti. Saka ndaingoshanda basa rangu ndiri kuChambuta kuAuxilia Munangagwa Children's Home. Ndaingoshanda basa rangu sakansela ndiri ikoko ndichifona kuti itaiso zvaapapi. Zvadaro ndakazosangana nematambudziko ekuti ndafona zvinhu zvese zviri in order. Hamazi aiprovida makofini, chikafu, transport, zvese zvepanhamo. But zvinhu zvakazongochinja chinzi imimi musaite zvamuri kuita izvozvo. Sei muri kuita izvozvo? Isisu ndisinofanirwa kunge tichiita basa iroro. Hatisi kuda kuona muchipindira panyaya iyoyo. But seni sakansela handina kuteerera mashoko avo. Ndasvika nhasi makuseni ndichibva kuChambuta kuAuxilia Children's Home, ndichisvika makuseni ndikangoshanda basa rangu, ndikafona ndichibvunza hama dzakafirwa kuti maita sei, vakati vana varimo mumba. Zvavarimo mumba ndikati ko makomba madii, zvikanzi takuda kuenda kumakomba. Ndikati inga ndakakuudzai vanhu kuti makomba ndakatoita zvese. Saka hama idzi dzadzisingade kushanda neni pamwe chete nekuda kwevanhu vanenge vachivhiringidza zvinhu mucommunity. But sakansela ndabva ndati inini ndikushanda basa rangu. Ndabva ndamhanya kuCleveland, ndabva ndaudza hama kuti ndikuya ndichikutorai tichienda kuCleveland. Hama dzaramba kuti ndiuye ndichiita sei, ndichidzitora. Vakati tine mota yevanhu vari kutibatsira kuti tiende kuCleveland. Zvakadaro inini handinaumira kuita basa rangu, ndangoti alright, tikusangana kupi? kuCleveland. Ndasvika ndindatotanga kutosvika vanhu ivavo vasati waita sei, wasati wasvika. Ndikabva ndatofambisa basa rangu, bva ndatomira mabheria order, bva ndatotaura kuti zvakamira so problem yanga iripo pamakofins. Tatakaendesa inini kuHamasi, tatakaendesa maagency evana. But paDavs pazouya makofini akasiyana, pazoita rimwe rihombe, zvazoita kuti tizononokwekingwe tichiviga vana, takugadzirisa futi rimwe gomba rekuti rimwe bhokisi rikwane kunge tichiviga vana. Kuridziro yamungade kupa vanhu vemunharaunda yenyu takatarisa zikurusa panhau yevana ndeyekuti kudini? Kuridziro yangu yandokwanisa kupa vagari vemuHopley ndeyekuti vabereki ngatichengetei vana. Every 10 minutes ziva kuti mwana wako ari papi. Tozviziva kuti kuine mabasa akawanda mune muchiita kuti muriritire ivo vanava. Kunotengesa, kumusika, kudii, mabasa akasiyana siyana. Saka kana uri mubereki waenda kubasa kunotsvaga vana, kuti kunotsvaga chikafu chokuti vana vararame, wona kuti wasiya here umwe munhu anokwanisa kunge achiona vana. Hatitarisire mamwe matambudziko akadai kuti ange achidzokorodzwa kuitika muHopley. Hatiatarisire vabereki, ngatichengetedzei vana.
hongu tochiziva kuti ana amai ndimune muchinoshanda kuti muriritire mhuri. Saka tokumbira kuti pamunoenda kunoshanda tsvagaiwo umwe munhu anosara achitarisa vana kuti tisasangana nematambudziko akadaro zvakare. Ndingakoda kubvunza kuti mataura ekuti mapurisa eferefeta nyaya uye zvabuda pachirema zvinoreva here kuti muridzi wemotikari yakafira vana iyi iko zvinezvi haasi muusungwa haana zvayo? Pari zvino muridzi haasi muusungwa, aitoshanda pamwe chete nevakafirwa asi vakazoti vari kuda kumurwisa akazosuduruka vachiti vada kumurwisa. Muridzi aripo haasi musungwa. Mashoko amukade kutaura nekuti dzimwe nguva tinoona panoti vehukama vamwe vabereki vevana vanga vasingadaro asi vehukama vakazoona zvamungade kukurudzira kuvanhu pamusoro pekugarisana. Zvandoda kukurudzira kuvanhu hama dzevabereki vakafirwa, ndoda kukurudzira kuti kana tasangana nedambudziko ngatitarisei zvedambudziko chete, kwete kuti tinge tichitaura mashoko asiriwo. Kana paitika dambudziko rakadai ngatisanganei nedambudziko, tibatirane pamwe chete, tinge tichichengeta vana vedu. Zvimwe zvinozoteera mozozviita muri mega vehukama tachengetedza vana vedu. Vana vaita svondo rese vasati vavigwa vana nekuda kwevanhu vanenge vachikonzeresa mhirishonga, nekuti zvakabuda nezuro ndo zvaingobuda musi wacho waifanira kunge vachionekwa vana. Saka tokumbira vabereki kuti kana tasangana nematambudziko akadai ngatingotarisai nekuchema vana, tisakonzeresa mhirishonga confusion kuti mwana apondwa mwana adii. Sinzi nyaya yanga iri kumapurisa taingomira mapurisa achiita basa ravo votiudza kuti vana vafa nei, kwete kuti tinge tichijaja kuti vana vafa nezvakati. Tinotenda kansela nemashoko enyu.